pamusoro da ndauyione nyaya yakamhangarwa naKingston Chiweshi achimhangarira Perpetua Mabhiza ari pamwe chete naLinnon Mabhiza. Iri nhau yekusazwanana panhau yemunda wakanga watengeswa naLinnon achitengesera Kingston Chiweshi. Zvino mari haisi kudzoka sekutora dzosero, saka ndo nhau yavo yanayo kudai yokuti Perpetua naLinnon Mabhiza vakatadza kuvawanisa nenjira ngavavimbisana, uyezve havasi kudzosa mari yavakanga vapiwa. Ndo nhau yandainayo kudai. Tichakumbirawo Kingston Chiweshi simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Kingston Chiweshi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngaavibatsirawo mutendese ruoko pasi. Ndokumbirawo Perpetua Mabhiza simudza ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura. Ini Perpetua Mabhiza ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngaavibatsirawo mutendese ruoko pasi. Ndakumbirawo Kingston Chiweshi kuziviswa dare muchidimbu chasakisa kuti unenge uchimhangarira Perpetua naLinnon. Pamusoro imambo pamusoro vevadare ini takatenga stendi na2017 izvino kwapera 8 years hatina takamboisa fenzi ikabviswa, saka izvotanga kutanga kudhvelopa place yedu takaona pakaiswa fenzi, saka takada kuti tuye kuno tinyatsouzwa fachi kuti zvakamira sei status yacho. Makatenga kuna ani? Nyasutsanangurai. Pamusoro Linnon Mabhiza ndiyakatitengesera. Makatenga mari? It was 5,600. Tikabhadhara kusub 200, kwaHeadman 200, kwaChief 200. Saka yese 6,200. Tora mari edzo makaita naLinnon Mabhiza, makatenga mari naLinnon? 5,600. 5,600? Yes. Maybe yakakura sei? It's 10,000 square meters, so 9,000 something. Yange iri about 10, but pakazonzi paiswe road, saka yakatora immediate. Saka ifanira kunge yakasarira mwa 9,000. Mune magwaro ekutengesera? Magwaro ekutengesera last time takaenda ino nanga inawo. Isusu nekufamba kwenguva. Ndakaa mispace akandifanira swawa. Asi lino naanawo. Isingazive pamusoro ichangamira. Mai Perpetua Mabhiza ungati akambouya dare kanokwana kaviri zvinosakisa kuti takazonyora tsamba chinoudza sabhuku kuti panzvimbo ipapo pasawa nechinoitika, nokuti amai avaiuya vaine kokuye nekuti Linnon atengesa pamundo. Zvisi zvavasina kuti vawirirana ndo zvakazondipa kuti zvamanga kuti chimbonyorera sabhuku kuti pamundo apa pasawa nechinoitika. Sabhuku Sabhuku ndo chichikubata Linnon tasodzoka. Katinzwe kuna mai vanoziva zvona. ngasanangure zvamunoziva maererano nezvepamunda.
Lino ungazitolani kana uri kumhangarwa naKingston Church kuti wakatenga land 5,600 kwauri imwe yakakura 900 square meters muna 2017 9,000 square meters. Sorry, no. Chokwadi. Chakamboenda kuna mambo akangari. Patsanangurwa zvakatsanangurwa nyaya yemvura. Pakazodzoka ana tete ine handanga ndakaziviswa nasabhuku kuti kune nyaya iripo. Ana tete vakauya ndakazokura zvekutongo kuti ana tete vakaenda munachiona sabhuku ndakuchikumbira sabhuku tochienda kuna tete sezvo vange vari kumba. Chokwadi here kuti wakatengesa land iyoyo kuna Kingston 5,600. Patapika mbataenda kumba kuna natete ivikwa azazodurisa ngwate sapo ngatotsenga kuti nyaya yedu yapinda kwa mambo azandimire kuti anything papatonyorwa tsamba yakabva kuno saka ipapo ndakangomira sekumiswa kwandokuitwa kuno kunzi ngapasawana anoita anowana vachisvika anything palendi pa saka ndongomira padenda kango saka ndakatozoshandisa nekutonzwa apa ndikafunira kunga vantu vabva vakatifunga vachida andinosamanizirapo ndokuona sendati amanyika ndiri ndikuru asi zvamangondudza samanisa rinaro akanga akuvaka panzvimbo apa ndiani zvamanje manje handisitoziva ndakatozongonzwa hanzi even zvaazvikutozounzwa ndatofonwa nawo iwe unogara kupi ndiri kunohamba ndiri kubasa kwatinge chimbokiyakiwa sandaandikugarira kubasa unobvumidzwa kutengesa here nzvimbo yawakatengesa kutengesa futi aiwa yawakatengesera Kingston iyoyo mutemo unokubvumira here kuti utengese iyoyo aiwa haubvumidza kuti utengese zvinhu zvakaitika kuti chirwa udiko mambo ndopapo shota pakanga wanga une makore mangani Wangoni makore mangani 2017 wakatengesa izvozvo une makore mangani 43 kuti wanga wakurawo pa2017 saka dzorera Kingston mari yake -7 ipapo ndikupanzwa but muswande vambovafuna chiti ngati uyai tiite tigare pasi tionesai kana kuti tatogara pasi izvozvo ngatidzorera Kingston mari yake handikupanzwa tatogara pasi izvozvo ngatitaurei izvozvo mudzorere mari yake kungoti izvo zvangu ndanga ndisina mvumo unomudzorera rini mari yake kuti ndinganyatsobhadheti mambo wangu nemaumwe vanhu vangonditi vanhu ngaakwanisa kuti nditi arifanira kudzorera mari ndiani apa ndini saka chitiudzwa kuti kumudzorera mari rini zvangati haditi ndinganyepe mambo wangu vantu wakapihwa mari wakashandisa saka chidzosera munhu mari yake kwete andandadheti dzosera munhu mari yake tikukupa the leeway kuti utaure iwewe kuti unodzorera munhu mari yake rini udati tikupindure ndini uri kubhadhara here mari saka chipindura kuti unopa munhu mari yake rini ndoona kuti ndikwanisa kwafowo mari kuti nditi yesi ndingaiwane mabauninga zvino tofunga vakauya vachikotema zvetsamba ndandanyora ndikati hongudzamba tisi takainyora ndikati tikamisa rino naana mbuya kumi tikatenda munogara nemhuri yekomabhisa muite miti muwane waifwadha tidzosera nemari instruction yakabva kuno kuti endai munokuita musangano kumhuri yekomabhisa mugadzise nyaya inodzosera vati mari yavo shoko harina kusvika nyaya yekumiswa yakasvika pandavafonera vachiti tionesani tigare pasi tikurukure mbo ati ndichakufonera ndafuna saka ipapo ngasuka nebati vakafona sabhuku vakafona vachinetsa kusvika pari zvino pavazonetsa kuti isusu vanhu vaya hapana chikumboitika tiri kuedza nepatinogona ndikatingoya mumhamari kandati vamwe mugare pasi muonesana apa kutaura ndino unogara kupi unoshanda kupi ndoita zvefuti kupi ezvinezvi tiri kutafara unogara kupi mazano ndiri kunokuleukanya sikupindura zvandakubvunza kuti unopa Kingston mari yake rini mambo wangu ndopandi kuti nemawanati usati westere nguva
pamune muchiita musikanzwa mune musingazvizive ronga iwe ufunga kwako munhu akapinda mudare achiendeswa kujeri vanomboswera vachibvunza kuti une mombe une vana une mudzimai ane nhumbu vanozvitsvaga zvese izvozvo saka chipindura zvandakubvunza makatogara taura navo vari apapa uchada kugara pasi kumwe kupi imagine 8 years dzapera 5600 euro nhasi kuti dai ndikuwana ngirenda haikwani saka mari iyo in all fairness inini I think 1 week share is more than enough. andowanzitaura navo saka vaudze vakumbirana vachikwanisa kukumbirana navo vapindura inga wanza namambotaurira nemo apo kuma kwakutokumbira kusana zvichiva hazina inandidadaro because I mean mari hapana kwandinowana mari iyo I've been 7 years 8 years kumademara takataurira but hapana Lennon chiudza mukoma Kingston ndokupe mari pakati nepakati navachibvumawo kune ndiona mwedzi wapera nenda wana mari ini toda mari yangu ni 1 week yakakwana ndozvazviri isi patakabhatana ndakakupa mari yesekeshi inanamboita zvematems makati kuda mari yekeshi ndikakupai keshi saka ndangodo mari yangu bheki handizive zvangu kuti pamusoro imamo handizive kuti imi maisafana ishu iripoka indofinda zvakaitika pandakabhadhara mari I remember sabhuku achiti usazokangani kupa muchembere mari handiti uyu muzukuru wako anga aripo ani anga aripo anyway pane muzukuru wako anga aripo handiti ari kusouth akanzi izvo iwo kamuti no ndiri kupa mari yako ishu iripo waitiri pano ndezvekuti iwo hauna kupa vanhu mari dzavafanira kuvapa ndosaka tiri muno dai wakapa vanhu pasina kana problem chikunetsa ambuya wacho navasisi mari yakashandei pawakapiwa mari yacho handine chimoti chandei ndakatengwa mamuchakasvika mukuparara motengesa ivhu motenga mota changa chiri chibhazi chekutopa mundingati inotengesa chibhazi chacho kupe vanhu mari yavo chakatoparara saka iye zvino unei chaunacho sanyapadzirwa ndinzwisa tsitsi munhu ada mari yake kutaura zvepaground kuti zvachitongofa zvakadaro aiwa kutouya kutomirawo navo tione kuti toita kubva kuseni mamuri mese panze apa handiti kubva kuseni mamuri mese panze uchiziva nyaya yako iwo kuti wakatora mari yemunhu handiti kubva kuseni kusvika pari panguva dzino waitei iwo kuti ukurukure navo uri ndururani iwewe azobhadhara mari edare zvikutoratidza kuti uri kubhadhara mari dzevanhu aiwa zvikutoratidza mukoma aiwa but izvezvizvo nguva yese iyi yavanotora inetsekana kuti udzosere mari kozva utanga kutaura navo nhasi pesa point kutaura navo vadzosere mari yavo zvandotakafonera kuti tikumbire nguma tigare pasi magara pasi iwe imba yako iri kupiwo ini handina hauna imba saka uri kugara ndiri kumba kwanangu kwambwe hauna mhuri ndinayo inogara kumba kwambuye ndopatiri stendi yako iri kuti inonzi yako stendi hai zvandina pakatengesa pakagwasara sina stendi watengesa kusvikasara sabogara vaitete chokwadi chiri kutaura nawe asisina zitei saka akabvasara iye anga asina but amai vakangopa chigunu nandanjira vakazofamba nawo bhirengi rakati mwana munga ndaenda nhasi mwana undakuakapesa
ndichaona chaniti pamudemba mumashoko ndikamuudza ndikati ambiri mureo vakashaya vakasiya ndi pamashoko humwe urombe hwatinozorarama muupenyu ka tinohutsvaga tinobvisa izvozvizvo. Iwewe ndo wakatenga urombe iwewe nekutengesa ivhu revabereki. Uri kunzwa mashoko ataura usere kwakwati? Wangupa kuti kumanzo. Handambobvunza tsanangureni. Uone kuti unoita chimwe chinhu chinobudirira here muupenyu. Unotengesa ivhu revabereki iwewe vabereki vacho varipo vachigunun'una. Chembere dzichifamba nawo mamatsvimbo aya dzichiuya kuno kudare dzichichengetedza ivhu. Iwe mwana ane simba rekushanda ndiwo uri bhizi kuparadza ivhu. Matete vacho chii chaanacho muzukuru wenyu? Vakoma vacho vari kupa pachigwende ndekupikwa zvakanaka imbobudai panze zvishoma ndozokudenai. Haitete Kingston ada mari yake kaumhuri yenyu. Munakasendera makadya kudai makadya maita idii? Aiwa pamwe izomhanya manyongoti yakandipowo kana 2 cents zviri nani. Mai vangu chai varidzi havana. Mumwe mwana wasonga akatotengesa mumupasaiti chaakagona akamhanya kutengera mberi mubhizi zvizvi vakazonwa mita zvamaitirwa namakazi yakatengesa muda wenyu amai ake wakati wakikana nazvo handitisikangoti achisiya imama zvakadaro. Saka pamwe kuti zvinziye apo ndimi varidzi vacho vakatombesa ishongu izvo zvitaura vatuita pakatengeswa fu pakacherwa bhoosu isakamira tine bepa rekunzi mira yekuita chimwe chinhu takamira toshama takutofonwa kunzi parikutocherwa bhoo patengeswa futi kuzasi patocherwa bhoo izvozvo hatisizivi vava Kingston vari kunzi ndivo vakadii mwana tikamuti chinzwa sabhu wani sabhu wakati ndiyeyu asi ari mari nanowanyenyera mhini pamatizovaziva musoro bediko panyamasho akatengesa ndiani anzi Kingston nemwana warenyama muzukuru here angapinda handinyatomuzika oye Kingston wari kuda kurifani akatengesa niye mukomana akatocherwa bhoo hezvo naiye linona ngarapa andinona kuti handakamubvunza akati ndikubasa ndazvandokuzivei kuti Kingston ndiye akatengesa futi ndozvo Kingston mugare wemunondo Kubera akatengesa ngatozorifani Kingston aigotengesa sei mushamisiri make? kana atengesa sei akuzoda imwe mari yake mambo kapatange panoonekwa bhoo rakacherwa ndere kutocherere vigire chengetedzai panhapa savako apo taka takamira tamema sekumusoro takaitwa takamira totozvishamanzi makamira pakafenzwa here? aiwa pakanga pakudhonzwa tidzike pakanonzi mira yekuita chimwe chinhu patatokune mwana pamba kudhonzwa chii? fenzi akabheri yadonha nemwana wasisi wadangaganya mashu akatotenda unodhonza fenzi idzike kuzasi saka pakazouya tsamba yekuti ngapamiri kuitwa chimwe chinhu ngapamiri asi imimi varidza tingakurambidzei kufenzazvo saka takambotya tikati pamunozoonekwa kutonzi vaakufenza imimi varidzi endai munofenza panhapa endai munofenza panhapa zviri nani mufenze panhapa kuti anenge auya achipfuka waya yenyu muziva kuti ndiani apfuka waya yenyu zvomukangosiya pakashamaka vanhu vanongoita zvavanoda makafenza ndopamuchaziva munzi wepowo ndopamuchaziva akatengesa nokuti achatanga totsvaga kuti ndafenza pachinhu changu imo
asi pano mambo ari kuti uyu kauyu mwana wenyu akadya kauyu ndibhuru wenyu pa handiti imi muchimuona akwanisa kudzosera munhu wemari aichashandei ikoko pfungwa menyu mukutoudi nazvo muzona sei fungei akatengeserwa akasaporamba kana ari ekinzona akaite chero azukuru vake vari kunze chaivo vakati haano hatikwanisi ambuya akafa chigumunu saka munoti zvina naenda akemjiri mhero iye akati chero ndakavhara asana imhosva dzangu sokumwa mwedzi akati kana akavharwa vateti munongotudzwa kuti avharire zvakuguma zvakadaro kuuya akaita zvinhu zvinenge zvechivanhu zvikatanga kurwisana nemi pamari yake munonzvenga here iwo avatidze mundu ari kutomirawo kuti indamba yakodwa vakaikoguma space kuti mwana uri kushungurudzika serekereka siya ndichamira ndega pamuda wangu saka hazvinopedzerani ndikufunga kuti aimatuma vanhu vanoona pamboro rakacherwa investiro ndiani akacheresa then nyaya yozodzoka mudare vatikasiti nyaya iri kuno ndeyekuchetani uyo ari kuti handaiodwa iri kuti ndikuda mari yangu ndeyaripota apane nyaya yekutaura kuti kaija aripota vacho ndiyarunza akatengesa ndinginyorai tsamba kuna sabhukudoro mutati ngaatenderere mhuri yekwamabhiza kufenza munda wavo nyangwe paine vakatengeserwa vari kuzivikanwa kana vasingazivikanwa. Kopi yetsamba yacho muipa kune avo vekwamabhiza, kopi yetsamba yoenda kuna sabhuku mundoro, kuitira kuti ava kana vachinge vaisa fenzi ipapo kana pauya mapurisa acho vasunga voziva kuti ndo tsamba iripo yakanzi fenzi ipapo yakatenderwa namambo kuti inge ichiiswa. Uyu mukomana ngaanyore payment plan yekuti anobhadhira mari yake sei yakatora kuna Kingston. Itai kuti vadzoke pano ngavanyore payment plan yavo, ichawanika kupi hazvinei nesu, ngadzorere munhu mari yake, asi mimi itai kuti munda iwoyo uswe wayawo. Tsamba yandataura imwe yamuchitora tsamba iyoyo mopa imwe kuna sabhuku ndoro, imwe yacho mogara muinayo. Munda iwoyo ngaufenzwe mudzivirire kuti urege kuramba uchitengeswa. Pafenzwa muramba makapaisa ziso kunoti zvii zviri kuitikapo, musazovarairo muzodzoka kuno kutuma kuti ndaitopedza wako muramba muchipaisa ziso. Titsanangure tinzwe kuti tirabhadhara mari yechurudzi, asi toramba takatasanewo tizvikuwa pa tezvimwe zvokuita. Vamba chachikumbiro chekuti pawiki ravari kutaura ndovakumbiro ndombonogara pasina tete nasabu toonesana kana iye achinge achidongo aripo ndomadidzo chimbokurukura nawo wese kuonana nekuti sabhuku muchikurukura nyaya bhozi sabhuku afinonga aripo bhozi pazvikaitika zvinhu izvi sabhuku akaisa sinji ini havana pekuti ndingatengese chinhu sabhuku asiri kuziva. Muchikurukura nyaya dzokuti kudii, zvokuti toona kuti toita sei nababa. Moita sei maringe nei? Semunhu anoita kuti pfuma yake iupenyu. Saka sabhuku varifana kuuya papa kuti vadzorere pfuma, akatambira pfuma yendiani? Ndini asabhuku akunga aripo. Saka kwakuti chachikumbiro chokuti tinge tichionesana wachitibatsiro semuridzi wenzvimbo. muridzi wenzvimbo zvimambo Kupindura zvekubhadhara zosera kuti kubhadhara mari sei ndozvokutsanangura vanhu ndokuita kokuti kwakuchida kuti ndochinokupe ndonogara pasi nanatete naasabhuku. Vanatete vako ndevapa? muripo uchatogara pasi kupi kumwa? Kosi nyaya yese yanhasi kai, nyaya haina more than 2 months. Pandakazonyora tsamba kuna sabhuku ndoro kuti panapa parege kuvakwa ndirini. Saka pese ipapo maitadzawo kurukura, wauda zokurukura nhasi nokuti maiva kudaro kwamambo. Inawo yekuti kwakuti pakaita communication because ndakafona ngoma tinomuendese muyeti kare pasi. Unotsvaka nzira dzokuita by time uchitowestera nguva iwo. Vanatete vako ndivavo. Kingston wakadyira mari ndiyei, sabhuku ndoro haana paanokwana. Uyu ndiye muridzi wemari, ava ndo varidzi vemunda ndo vanatete vako. Chiri kudiwa imari kubva kwauri kana kuna vanatete vako ichienda kuna Kingston. Kana ungoona wakadya nawo mari uchinoudza kuti mari iye yatakambodya bebe yada kuti asi yada udzoke.
Uzotoza kuti ndatoti uzozivawo kuti bhozi kunzwa kuti pane pakatengeswa asoziva kuti ndiani. Kuti pamwe zvine zvakuzoda kuti ati izvozvo ndakubvunza here izvozvo? aiwa kuda kuti ndizive ndati ndakubvunza here zvaundipindura? kwete mambo. Zvipindura zvandakubvunza. Ndopano kuti mambo wangu handina zuva bhozi nemawaniro atinoita madhini zvakafanana nepapani kuti choose. Pamwe ndinopewa kana $50 kana $30. Saka handingati ndingakwanisa kuti nditi kupera kumwedzi unozvishuwa ndoita sei ndikupai mari yese yakakwana. Ndofanira kupedza kutsana. Iwe akadya mari yemunhu handiti ndiwe. Handisi kuramba mambo. Ari kufanira kudzorera ndiani? Ndini wacho. Saka auroti anyore pasi kuti anodzorera rini ndiani? Ndini ndinofanira kunyora. Saka chinyora pasi chinyora pasi kuti chadzorera rini? asi wada umudzosera here. Ndiyo kuti ndidzorere saka ndinofanira kuti ndidzorere. Yokuda here. Handingarambi mambo wangu Ufunga kuti umudzosera sei? Ndozvingoti wacho ufunga kuti umudzosera sei? Ndozvandoti kufunga kwangu ndikoti ndaitoti anoenda wanondishanda ndichita ndichivapo kana kuti ndounganza nemashandiro andinge ndichiita ndogona kuti patashanda wiki tapedza ndondifunganza kupera kwemwedzi. Saka ndati zvinyore pasi zvauritaura izvozvo kuti ndichamupa mari apa ndichamupa mari apa ndichamupa mari apa. Ndozvandoti chove chibvumirano chatasainirana pasi iwewe naKingston namambo kuti ndozvichaitika izvi. aipango ndikupanzwa mapango ichiita izvozvo handisi kudatsanangurwa ndati ngatiite zvakataura. Ndipe chinyorwa chine mafigures kuti ndichapa mari apa yakati apa pakati apa yakati ndozvandakuda kunzwa. kuti ndenda kuti kupera kwemwedzi takawana pakatiunganidzawo Lenoni warerutsirwa ndonozama tsvaga wako imari nemawaniro akechi imari zvese zvauri kutaura izvozvo ndakatsvaga ndounganidza ndoziva papura ndazviri papepa. ndinoda kuti kune ndangozvita kuti kupera kwemwedzi ndouya yandenda wano ndounganidza kupera kwemwedzi ndoya ndoumba. Ndokukuudza kuti nyora pasi kuti uchapa munhu mari yake sei uswera uchindipa nhoroni. Hanabva kuchita sakuna mukoma ndati nyora pasi uchindiudza inini kuti uchabhadhara mari yemunhu sei. Taura zvoda unyora zvacho. Kuti ndaiti ndozokwanisa kuvapo kana manje asi kana ndakukwanisa kuwana pakati pemwedzi ndinge chingupa. Saka tiri unoda kuwana more than 5 years kuti ubhadhare mari yavo. Anditsvaka kuti ndakakwanisa kuwana inenge yakakufurawo ipapo. Wati 100 pamwedzi. Zvichienda nemawanira ninji asi kana ndakawana mubatsiro kuti ndandibhadhirwa mari yakawanda ukawanda ndinokavwa kana yaita 300 ndindakukodzera mawanira achina ndinge ndichiita. Zvakafanana nepapa kuti basa ratriplet kuti basa rikuni mari asi ndakawana ire kuti andiko kana 500 ndokuya ndosingoti 300 kwemwedziwo kana yaita pakati. Dzimwe nguva ka urombe hauye wega urombe unonohutsvaga hwoubva wauya hwonyatsoti tende pauri. Iwo wakaita urombe hwekunotsvaga iwo ende uchararama nahwo wapinda muguva. Kana vaimbonzwa zvichinzi kupfeka munhu vanhu vanopfeka matsaga kana saka kuti trouser wakapfeka here kairi tiri kutotambisa mataraunda itangu kupfeka hako matsaga vanhu vachingokona kuti pambapo kana kundorara pasaidi perodhi ungoita benzi uri kweko pasina kana anoita shungu newe uze hauna kana chibatsiro chauri kutombotiratidza. Mari yemunhu ndiwo wakatora wakadya uchidzorera mari yemunhu ka handizivi chatiro chauri kuwesera nguva yedu. Mari dzevanhu mune muchidzitora muchidzidya muchiti zvidii. Kana vanoswera vachikubikira kumba kwanyu vanotambisa nguva izvi ndezvekurasa musambo izvi. Uchibhadhara $100 pamwedzi unotora makore mangani kubhadhara mari iyo. Ndati inotora makore mangani kubhadhara.
7 months zvibhadhara mari yemunhu yaakakupa 1 day. Iwe wakapiwa kangani? Saka chimupaka mari yake ikawandisa kupiwa kwakaita. Wozvinonaka kana uchipiwa iwewe. Ibairezvo. Unosizoenda zvichasvika. Haiwa nyaya kwewoga. So amazibhedha tongoita kuti ite criminal unochienda kujeri uende kujeri. Taurai tinzwe changa kuti. Yo urichi charenoni. Chibhadhara rakasekuru wako mari yacho. Tirege varege kuuya pano. Chibhadhara sekuru wako mari yacho tibve pano tirege kuuya pano. Funga kwako iwe unoti nesu tiri kutofara kugara dare ratakagara pano. Wo tete wako ndo wada kunzira tsitsi isusu tiri zvikoropo zvinofana kungoramba zvikoropa chete. Chinyarara. Chinjandokwanza ini kana ndakurerusira ndokupa mwedzi 3 yokubhadhara mari yevaridzi. Unotadza kubhadhara mari yacho ndokusungisa. Nongotaura nyaya yacho ite criminal. Kana dare ratonga kuti uende kujeri zvazvo. Nekuti mari yemunhu ndiwo wakadya. Ukaipiwa kamwe chete. Ende ini zvako zvokuti utore 5 years uchibhadhara mari yemuridzi izvi. Andione zvine utano. Munhu anoda mari yake. Gadzirai agreement yaanosaina. Izvo tinoona end of October, end of November, end of December. Kana watadza kubhadhara mari yacho utongotenda nyaya yacho ita criminal. Kana dare ratonga kuti uende kujeri yako. Zviri kwauri kuzvikuritsa mujeri kana kuzvitinha kuti unopinda mujeri. Kuzvitinha kwacho kurega kubhadhara mari yemuridzi. Kuzvikuritsa kubhadhara mari yemuridzi. Akadya mari yemunhu ndiwe. Vana mbuya wako iwe muzukuru ndati wapiwe tsamba. Hande izvo pari kunzi pakatengeswa futi. Ndati vari kupiwa tsamba yekuti muende kunofenza. Iwe ndiwe muzukuru ukangwara kausingadi kuti ana mbuya wako vauye kudai. Ndakuvapa tsamba yekuti vanofenza musha wacho. Imimi vazukuru chivabatsirai vafenze musha wacho. Urege kuramba uchipindwa. Izvo pari kunzi pakatengeswa pakaboorwa bhoho futi. Akaboorwa vacho hamuzivi. Saka fenzai musha wacho wapiwa mvumo namama. Kana pazoita munhu achapinda achiti panhu pangu pakafenzwa tozoziva kuti ndiani achauya ipapo achati pakafenzwa. Izvozvo ndozvichaita kuti vagare pasi varege kufamba. Pamakabva kupi? Kuno kwacho ndakatofenza pakafenzwa izvozvi pasina zvindishaisa. Imi munogara kupi? Ani munozvona nyaya yemisha yenyu mune minayo. Misha yacho minayo, minda yacho rimai hamurimi. Bosi chasara ndechekuti hurumende inokutorerai munda iwoyo ichipa mumwe munhu. Chinhu chiri kunetsesesa pasi rezvinhu muZimbabwe minda. Hurumende chaiyo yakutovhara kuti vanhu ngavarege kupiwa minda nekuti chipatapata chacho chanyanyisa. Imimi munda wacho munawo makagara kwarira hamusi kuushandisa. Munda wokuruzevha inonzi communal land. Musazorove dundundu muchiti munda ndewangu makagara kuHarare. Kana munda iwoyo musingaushandise tichautora tigopa mumwe munhu. Ende mukasvika tapa mumwe munhu pamunda ipapoka musauye kuna mapo muchiti munda wangu ndandakagara kuHarare. Ngapashandiswe pamunda pacho kuratidza kuti pane munhu. Pakaratidza kuti hapana munhu panoshanda. Mumwe munhu anongoya achipatora achipashandisa.
tarisai zviri kuitika. Ndimuri kuzvikonzeresa nokuti hamusi kushandisa. Muri kungonongedzera kuti munda ndewangu. Kuna ile baba wako wakasheka. Wana pamnina hamuna dzimwe hanzvadzi. Imi hamuna kuroorwa here kwenyu imi? Kwamuri mugara kuHarare? Kwenyu? Muri kumisha kwenyu? Maakuda kudzoka futi kuno kwachina mwarandi? Ndizvozvo? Vazukuru vana vari? Itai zvandataura kuti pamusaipo pangapaiswe fenzi ipapo. Kana paine vazukuru venyu vacho vanogona kuparima, ngavauye varime panhu pacho. Parege kuramba pakashama zvinhu zvapakaita izvo. Kozi mukasiya pakashamaka, tarisai zviri kuramba zvichiuya izvo. Zviri nani mutsvage mushando waonesa ipapo muchibhadhara pachiitwa something chinokupai mari. Mogara henyu kuHarare kwenyu but muchiuya nguva nenguva kumusha kwacho. Kozi handisi kuda kukunyeperai, rambai henyu muchinongedzera muchiti kumusha kwangu ka. Rimwe zuva muchauya panapa ndigokudzingai. Nekuti ivhu racho rinenge raenda ende handina chandichakwanisa kuita. Dambudziko ramunenge muchiita maita madhiri enyu kunzoko zvazoshata mambo ndo wamakutambudza kuti rambai makagara muchitsvaga nzira. Nyangwe iwo Kingston handizivi kuti maita madhiri epe kutenga state land. Zvimwe zvinhu zvacho ka ngatange tatsvagurudza kuti zvinhu zvandiri kuita zviri ethical here izvo. Kozi mune maita tunhu twenyu muchianzozva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi kezvo musikanzwai. Maita musikanzwa yenyu mapedza makuchiya kuna mambo. Muna watengesera iri. Haana kana chainacho. Ada kutochengetwawo 43 years. Ada kutotsvaga munhu anomubikira sadza. Kunerera wokuzvipa. Ivhu racho unaro pana kuti dai utoti ivhu iroro rega ndirime ndiwane chinondiraramisa muvhu. Pamwe dai unoone something chiri kuita. Hatina vanhu vari mana yakudya vari kudzidhiraivha motikari nekurima. Kwese kwana Chezauka kuna vanhu vari kuita mabasa vachirima vachirarama nekurima. Kosi yawakaita iwo yaunonotsvaga basa hapana. Kuvaka kwacho kwaunoita ingori feja yekuti ungotiona basa. Zvino unowana basa ripi rekuti munhu anokupinza basa zviri serious achikubvunza chikoro chacho usina. Saka zvisingaite chikoro zvekuti unongotsanangurirwa uchitoita ndokurima. Zvitori nani kutaura nevazukuru vako isire bhohoro urime panhu pacho. Pfungwa dzekutengesa dzobvazve. Worima wochishingirira kubhadhara mari yemunhu. Pamwe vanokubatsira kuti pamwe pfungwa dzaakushanda. Zvino kana vachingoti rega ndiende kwandoshanda ndowana $50 ndoenda ndobhadhara. Muchienderewo mirira pano. Idzi mari dzamunenge muchibhadhara kwana sabhuku kwana ishe kwana ani dzamunenge muchiti zvazodai. Idzodzo mari handikunyepera yangu. Mari idzodzo hamuna kwamunodziclaim. Nyangwe inini Kingston ndikatokuona uyo wachivaka ipapo kandokuripisa. Chandokuripisa ivhu rangu rouri kuchera. Usafunga kuti ndakupa mvumo. Kana ndauya wachera apa handisi kukupa mvumo yekuti ivaka apa uri kuvaka. Ndikukuripisa ivhu ramambo rouri kuchera. Ndorandokuripisira mombe. Saka usati kana waripiswa mombe namambo kuti wachera ivhu rako ubva wati ndakanzi namambo garai nekuti ndakavapa mari. Hazvizirezvo. Mambo havaripise munhu kuti ndakupa pekugara. Mambo kana vachipa munhu pekugara vanokunyorera tsamba mahara. Woenda wopiwa permit yekunzi gara. Kugara ivhu remuruzevha harina kana mari inobhadhara. Asi kana wabata ivhu revaridzi usina mvumo unoriripa. Mari dzamunoripa kwamambo idzodzo. Idzi dzimwe dzese anozoziva kuti mune marudzi pamazita apa asi ndikona zita dzino. Saka yapera hanzi 3 months handiti. 3 months udzora munhu mari yake vai wadya nawo mari newangorota nawo matari chendo unodzora kuti ndaenda kudare handidzosere munhu mari yake pamwedzi mutatu.
Utatotaura nehama dzako neshamwari dzako dzosera kuno mari yani. Mari yake ukatadza kudzosera kuno mari yake chaachitsotsi.